Mumwedzi wadarika takanzwa mutungamiriri webato reYARD revechidiki Temba Mliswa achitaura kuti ZANU-PF yahwina kuMazowe zvichiratidza kuti ichiine vanhu. Apa aipa yambiro yekuti kumhanya nekuratidzira hakusiriko kunobvisa ZANU-PF pachigaro. Iye zvino izvi ZANU-PF yahwina zvekare kuRuwa. Nhasi uno vaunganawo zvekare paZANU-PF headquarters vachifara, vachisekerera, vachitamba. Zvinoreva kuti vauyawo here vachimanikidzwa kuuya kumusangano uku nemafariro avari kuita? Izvi tinozvisiya kwamuri. Nyaya yatafambira nhasi ndeyekuti mutevedzeri waSamunyori mubato reZANU-PF revechidiki Kudzai Chipanga apa yambiro kubato reMDC nevatevedzeri varo pamwe chete neTajamuka kuti zvavari kuita pavanenge vachiratidzira vachifamba vachitorera vanhu zvinhu varova shumba nembama nekuti bato ravo ndiro rinozivikanwa nekudhifenda nyika yeZimbabwe. Vati ivo vave kuzobatana nemapurisa eZRP kurakasha vese vanoita zvakadai mumazuva avanenge vachiratidzira. Vari kubato reMDC kuti boys and girls zvamuri kuita izvi, zvamuri kuita seizvi zvekufamba muchibvutira vanhu mbatya dzavo mumashops, muchifamba muchiputsa mashops, muchifamba muchitorera vanhu zvinhu mafree market, ndo zvinonzi zvivindi zvegonzo kurota chinyenga mwana wekati. Ende muri vari kutofemerwa, vari kutofemerwa, vanoziva pekutangira nepekugumira. Kana yanya yekudhifenda nyika yeZimbabwe, hakuna rimwe bato rine nhoroondo yekudhifenda nyika yeZimbabwe kunze kwebato revanwa nekupreacha peace muZimbabwe. Ukaona munhu anoita hasha ari political party, vanenge vachitya kudyiwa maelections. Kana mamwe mapati ana MDC Tsvangirai, MDC Ncube, MDC Biti, MDC Mangoma, MDC Chamisa, MDC Mujuru, MDC Mutambara. Dzine vanhu. Kana vaine vanhu, chii chavari kutyira kupinda muna 2018 maelection? Zvazvinoreva ndezvekuti havasina vanhu, vakuda kuponjesa bhora nekuti havasina vanhu. Nezuro uno ZANU-PF tiri kufara kuti ahwina ward 9 yekuRuwa. Ngatiomberere. Pamberi neZANU-PF, pamberi nediscipline, pasi neMDC. Tikati ayewa, mood iri mune vanhu hainomira zvakanaka. Mood iri mamuri taiona, asi ngatichitombomire zvokucleana zvacho. Mauya mwemusi makapfeka madust coat muchisekerera zviso zvenyu, madzimai muine mitsvairo, ndo patinochiti a ngatimbocleanei toni. But kwezuva ranhasi dressing yamuri nezvimwe zviso izvi nebhutsu dzakapfekwa nevamwe, hamusi mumood yekuita clean up, hamusi mumood yekucleana maroads. Ndakaona kuti mungazopedzisire macleana vanhu vacho. VaMugabe oye! Pasi neMDC. Saka manzwa papa ndataiwa, ngaise matambo. Harare oye! Yapota ngeno. Tinotangira kunocleana ikoko. Asi chokwadi zvakataura naPC Hamandishe uyu nana PC wana Mashaya Mombe naTakataka uyu, iwo ana Makari neHarare Province, ndavataura chokwadi ndikati a mudhu ine vanhu nyika iyi panyanya ndigoona face idzi, haisi face yekucleana bai. Mugabe oye! President Mugabe oye! ZANU PF oye! Dr. Grace Mugabe oye! Youth! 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 Icho! Icho! Pasi neMDC! Kana muchida kuvewo kutanga kunzwa nyaya dzakadai mazuva ese, garai makateya paYouTube nekuclicka bhatani rakanzi subscribe. Munobva maitawo kutanga paZimDI TV News kunzwa zviri kuitika.